Okay, saka nawo ndiri kutanga nevakadzi. Ime vakadzi ndiudze kuti chii chinoita nana baba mudzimba umo chamusingafariri. Murume wese, pay attention. Ii zvakaoma sikana. Ini ndakaudzwa kuti ndosaka ndine masoka anenge munhu anotamba bhora. Apa munhu angatoya kumba neshamwari dzake vachona bhora. Gayaya yamana. Varume, itodzidzai kaipapapa. Nekuti zvimwe zvamunenge muchigadza muchiite munhu kugonaka, munenge muchitotadza. Right, handi yana amaitoni. Inasikana ndoboikana nemurume anopfeka t-shirt, obva ati zijini zombe, pakurova taking nemateki. Chiko nhai, kuzungaira here kana kuti something. But varume wofutika time ka. Anyway, handi, mazvinzwero kuvarume, ana amai, muchiri nezvimwe here? Ya, ini naheti varume vanopfeka zvakanaka, nevari handsome vasina mari. Unotosekerera uchiti ndazvivanira, waona a good looking gentleman. Apa kamunhu akana kana sendi zvaro, ifraud kaiyoyo nhayamana. Haya, ana amai vari pahasha. Okay, takuendera mberi nechirongwa chedu open discussion. Tava kuda kuti imi mana baba mududzo zvinoitwa nevakadzi ava zvamusingafarire. Varume pei. Ya, inini ndakatovenga zvangu mukadzi anoita basa rekundifonera ndiri muzviraundi. Anondiudza kuti hey baby, ndabika favorite food yako. He, favorite munoiziva here imimi? Mukundiudza kuti zvamanje manje makugona kubika black label here. Ya, nhasi munomuka muri kupisa. Varume handeitoni. Inini ndakavenga vakadzi vanopfeka top yepingi yakanyorwa kunzi baby girl pamberi apapo, nejeans kit rine malesi nemateka akanyorwa kunzi volcano, nemazisocks anosvika kunoku kumabvu kunoku. Ini zvamanje manje munhu iye anondisembura nguva hombe. Kupfeka kunge munhu anotamba basketball kudaro. Nhai mubaba imi, iyi yapesonari kai. Iwe zidhusha, chitonyarara hako. Zvinonaka kana muchidzisa vamwe, asi kana modhiswa imi moti zvaipa. Manje nhasi matamba nevasingatambwe nawo. Dakukudzidzisai baba inini. Mungati ndiri munhu webasketball here inini.